ini ndinoona kuti vanhu vari munyika medu kumwe kutya kwacho tinokunyanya maZimbabweni. Shuwa kana zvanetsa vanhu ngavapinde vaende kunopwanya state house yake iyo Mnangagwa yaari kugara yacho, kana kuenda kuimba dzemaminista dzacho. Kana zvadaiso kuti kana uri president vanhu ivava vaivanyengedza nemachicken ini uchiwanyengedza nemadhiringi kuti wakuvhotere. Nhasi uno ndiwo vanhu vaipa kapu yembeu vakutera uchiwapwanyira futi kumaprazi kumalocation zvese. Masquera saying in Zimbabwe, welcome to our channel, Zoom Confessions and Deep Secrets. Kanakar Captain Kakoki Panino channel, please don't forget to subscribe. Now you subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi in Zimbabwe, Tano Giranyaya, Yemurume, Chema, the Upkanyo, Itwa Dzimba, ku Chipinge Nemaswingo muri Zimbabwe akataura iyo achiti vanhu vemaswingo nechipinge ngavabatani vaende kustate house kunopwanya imba yapresident zvanzi even imba dzemaministers vanhu ndavabatani vanopwanya dzimba idzi muri Zimbabwe. Tikazova munoiona sei nyaya iyi? Pane audio yatakuigirai achema murume uyu akapa warning kuvagari vekunana Chitungwiza kunana Apple kana usho kunze chinzi vachaona kuti zvinoomera mushe kana dzavo dzakupwanywawo zvikanzi maZimbabwe dzakapusa adi kufungana apinda mstreet amacha muri Zimbabwe chema na government Yava Mnangagwa zvikanzi the same people vaipa mabox emachicken in ndo the same kuti vavavhotere ndo the same people vavakuputsira dzimba zvikanzi hazvina kunaka. maZimbabwe dzakashandiswa dzakapiwa makapu embeu only to see their houses achipwanywa muri Zimbabwe. Singazoti munoona sei nyaya iyi toti muzvinzwire mega. This audio murume achichema zvakare nenyaya yana Shabangu zvikanzi takashandisirwa Shabangu tikashandisirwa Ngonzora. Right now takupwanyirwa dzimba zvikanzi there is need for an action. Tikazoti munoona sei nyaya iyi muri Zimbabwe yajamuka, vanhu vekuchipinge nevemaswingo vajamuka muri Zimbabwe. Inzwai audio iyi motudza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Ini ndinoona kuti vanhu vari munyika medu kumwe kutya kwacho tinokunyanya maZimbabweni. Shuwa kana zvanetsa vanhu ngavapinde vaende kunopwanya state house yake iyo Mnangagwa yaari kugara yacho, kana kuenda kuimba dzemaminista dzacho. Kana zvadaiso kuti kana uri president vanhu ivava vaivanyengedza nemachicken ini uchiwanyengedza nemadhiringi kuti wakuvhotere. Nhasi uno ndiwo vanhu vaipa kapu yembeu vakutera uchiwapwanyira futi kumaprazi kumalocation zvese. Kana kuti utsinye here hwekuti maelection ari kunzi adzokororwe, saka ngativaitire utsinye vanhu ava here? Kana kuti kwakuita sei, kwakutongera kuenda here? Kana kuti kwakudini? Handizivi hurumende yaMnangagwa ini. Wabereki ka zvinorwadza dzimba dzimwe dziri kupwanyiwa wabereki. Zvinorwadza kusvika pabhonzo wakomana. Ivo vanhu vari munyika vari kuregereka kupinda murodhi kuita demo naye kudemonstrata naye. Imi kana vanhu vachifa vanongofa property yako chaiyo iri kuparara ndokuzoti zvakasiyana tichangofa tichidzokera muguwa wakomana. Vanhu ngavabatane vapinde murodhi vaite vademonstrata kuti Mnangagwa tichamuda. Muchasvikirwa kwese unana airport kwese uku muri kunyarara zvenyu, unana Chitungwiza kwese unana Mbudzi kwese uku. Unana Usho kunze kwese kuya. Kwese kunzvimbo dziri muZimbabwe dzese unana Bulawayo, unana Maronda, unana marocation ari muChipinge meso. Ari unana Tare kwese unana Bulawayo kwese uku, unana Chinhoi unana Marondera meso. Meso unana Dharu unana Bhindura meso unana Chinhoi. Muchapindwa meso. Unana Gokwe Gweru meso kwekwe. Muri kuranyarireko mukurareko nezamo mukamwa vanhu vemuZimbabwe. Endai mobvisa mbiti iyo inonzi Mnangagwa iri kuswera ichikanganisa vanhu kugara iyo. Ona dzichapera kadzimba makangodukuka makati bwashasha kudaiso. Vachasvika nekwakoyo kune sabhabha rakoro chazviona. Kana vari mumaprazi muchasvikirwa zvenyu kupumwa kupusha kune maZimbabweni kunotoshamisa mani. Kupusha kwokukundwa nembwa. Kupusha kwokukundwa nembwa dzemusango. Kudzungaira kwakaita vanhu vari muZimbabwe kunonetsa iko zvinezvi. Kwokupinda murodhi naye kubatana vanhu maorganization akasiyana maorganization emaloya emachechi ekodzero dzevanhu emunyika yakasiyana. Kwokupinda murodhi dzimwe ngadzizvione mani. Uyu munhu ari kuita zvaari kuita haana kuhwina mani. Mnangagwa uyu haana kubvira avhotewa mani uyu. Kokumudzinga mani abve mani pachigaro mani. Mwana kumasvingo futi kumwe kupusha kwacho soka kana imwana kuChipinge kana kumwe kwana Mutoko kana muDharuweni kana kunana Chinhoi uko.
Kana nokublawa mukupusa bacho takabvira tichishandisiwa ngonzora tikazvisekerera tikashandisiwa shabangu tikazvisekerera iko zvinoda kupwanyiwa dzimba dzedu manje nekuminda kwacho futi hai zvaditsamwisa mani inini chinogurei mani hai ndofuna mangozvinzwira omega muri Zimbabwe murume atsamwa uyo hanzi vanhu ngavapinde street vanopwanya state house nedzimba dzemaminista hazvina kumira mushe muri Zimbabwe asi government yakabuda ichitaura iyo ichiti pari zvino yambomira this operation yekupwanyira vanhu dzimba asi there are some people vakaluzawo zvinhu zvavo nekuda kwe this incident nekuda kwechitiko chakaitika ichi chekupwanyirwa kwevanhu dzimba muri Zimbabwe. Ndofunga one of my MPs ekudombosha vakabuda achitaura iye achiti they had mafights nemaministers vachirwira vanhu kuti vanhu vakavavhotera so musavapwanyire dzimba so kutaura kunoku chirongwa ichi chekupwanyirwa kwavanhu dzimba chakambomiswa muri Zimbabwe. Ndonyaya yatasakuigira nzora asi tiudzei muri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Tenga kakuziva kuti wakatenga zvakwasikuzwa kuti ile ndiye Mnangagwa. Hapana munhu anefu ifundo rapresident. Ndo zviri paconstitution ichiripo iko zvino. Kana zvazogadzirwa kuti macommunal lands paitwa amendment yeconstitution zvinenge zvichizoonekwa. Asi pari zvino hakuna anozvirova dundundu kuti ivhu rangu ndezvapresident. Aitengesa land ya Mnangagwa. Akatenga land ya Mnangagwa. Saka mozviziva izvozvo kuti zviri kumuridzi weland kuti achati ndokuregerera here ora achati hoza muliro handetivono basa zviri kumuridzi weland. Saka zvichaidi tiri kutongozvityora nekuzvininipisa pasi pavo. Aiwa akashuma vana venyu vakakuvhoterai watipo yakakuvhoterai mamadi kuvanzwirawo tsitsi tiri kutonegotiata takadedza minista kukokasi kwatinotukana tiri semusangano nokuti pamwe kuparliament hatiwazoda kuyanurana zvedu apa but nekwatinotukana nemaminista takavadaidza kukokasi vamasuka velenzi tikati ko nyaya yenyu yamuri kungoita yatisiri kuziva sema-MP akasarudzwa nevanhu zviri kufamba sei zveshuwa makaitwa zvowezvo anoziva MP matangira vandoganhurana navo pazasapa vanonzi trade akaimba kuti Zimbabwe ndeyeropa makaitwa zvinogara zvakadaro apo minista vari kumberi koko kwese kunokwa kana pokutiza napo hapana kutongosangana nemibvunzo semiwiro yayaita. Asi ndinotenda kuti vakateerera nokuti zvakabva zvanzi zvambomiswa vamboita revisit maitiro zviri kuitwa havana kuti zvapera vati zvambomiswa. Saka pavari kumbonotarisa nezvakarezwawo nema-MP nezviri kurezwawo nevanhu zviri kurezwawo netraditional leadership vakumbonota revisit vanogara dzokera patebhuru zvakare votarisa kuti kana vosimuka vachafamba sei nokuti kusimuka vachasimuka kufamba vachafamba asi mafambiro ndovavakuda kuchitarisa kuti vachazenge vachifamba sei zvichizenge zvichiitwa sei. Saka ndaikumbirawo kuti ngatimirei kutengesa timirire shoko hanzi cross the bridge wasvika pariri ngatimirire kuya kuchaita shoko tizovhika shoko ratiri kunzwa pane kupanovhika zvinhu zvekunyeba. MP anobva atukwa kupedzeredzwa kutoti headman hamutoti mambo kutoti ivo president kusvitswa kutsime nechinhu chamusati maona. Ndinoona zvangu magrupu nechitotarisa zvangu nokuti hanzi varegerere yavasikuziva because tinenge tichitukwa takavhoterai zvine zvakusiya dzimba dzedu dzichipaswa.